Chekutanga ndinoda kuti dare makadii henyu. Ini upenyu hauna kundimirira zvakanaka. Ndiri munhu aiita zvekuhodha ndichitengesa. Saka bhizimusi raisafamba zvakanaka. Ndakazosangana nasahwira wangu, ndichamuti Tendai. Tendai akandiudza upenyu hwaairarama. Ndakabva ndachiva upenyu hwake nekufamba kwenguva. Akazonditi kana uchida zvinhu zvako zvifambewo, handei kune vamwe mbuya. Ndakabvunza hazvina ropa mukati here? Akati hongu. Takaenda kuya, tasvika mbuya vaya vaigara panyasi pegomo. Mbuya vakabvunza unodei? Ndikati ndinoita zvekuhodha ndichitengesa. Mbuya vakati saka unoda zvifambe here? Ini ndikati hongu. Ndakanzi ndipe $100 yakabatana, ndikavapa. Vakatora Rwaivhi. Vakati wakashinga here? Ndikati hongu. Zvikanzi tora Rwaivhi uru utsenge, ruri rupenyu. Ipapo vaive varidira mushonga. Ndakanzwa kutya, asi mari ndaida, saka ndakatsinzina ndokubata neplastiki. Ndakatsenga kusvika ndapedza. Vakabva vatswanya rimwe, vachitswanya nemari iya, ndokuisa muchigubhu chaiva nemushonga. Ndakanzi ndinofanira kunwa na6 kuseni ndisati ndabuda kunotengesa, asi ndisati ndabuda pamba ndinofanira kumama kaRwaivhi kapenyu. Ndopedza ndokaisa mubra, ndoenda hangu kunotengesa. Ndadzoka, ndokatora, ndokadya zvekare kapenyu. Hama dzangu bhizimusi rakafamba zvekuti ndakazovhura mashopu ari kufaya zvekuti, asi ndaneta nekudya Rwaivhi upenyu. Ndopedza ndori mama futi. Mbuya vakati musi wesvondo wega wega ndinofanira kunotsvaga Rwaivhi. Ndoenda ndonovapa. Ini ndaneta ndakaudza mbuya kuti handichade. But vakati ukarega unenge wazviparira, vedu wee ndaneta. Kutsikanai nezvamuinazvo, mari yacho haichanakidza. Ndaanadzo mota, imba ndinayo, asi kudya nekumama Rwaivhi, kugara naro mubra zvandiomera hama dzangu. Handichadi zvachose. Apa ndotya kuti ndikasiya chii chinoitika. Ndakambozama kuenda kumasowe asi iyi hazvichasviki. Panotowana chinoitika chete. Eidha chadzimira kurasika kana kutoona sowe iroro riri dziva remvura. Handichazivi kuti ndodini hama dzangu.